We untarze. Guys, can you believe it? I'm going to meet you. So guys, we're out here. We're swimming the whole night. It's called a sleep stream till tomorrow. I mean, you go. I don't pay here. What what is? Ndakura man, I didn't toners. Wagwan people. How are you doing, film? Right, I'm back now. I'm in the mood. So guys, today we're gonna be swimming till Darara. Yarabana baofunza makoto. Baofunza makoto. I live for TikTok. Okay, I'm doing fine. So today, guys, we wanna swim till Neope. Okay, guys, nanchikuzenya. I was saying ndakona chipoko. So what happened is, nandikumusha guys. Ndikumusha kudaro. That's like midnight. It was like real midnight. And I just watched Mama's slow place. Yo, safety man. Even now I'm still sleeping in the toilet, I'm telling you. Right now I feel like pooping because that challenge he didn't do me well, I'm telling you. Guys, you know what happened after that challenge? I was sleeping in here. And the crazy thing is, after doing the challenge, when you go poop, your rectum will be on fire. Guys, I'm telling you, guys. Ukanoita challenge yekuro kwamamazika. Usanombofa kwakanoita china musango because unobatiza sango. Unokoshida moto mashuro. I'm telling you guys. Kumashuri unokubuda moto wakazonoita china musango after that challenge ka. Unobatiza sango rese rinotsva. I'm telling you. The whole sango will be on fire. Don't do that. Don't join that challenge. I'm telling you. I am telling you, don't join the challenge. It is guys here. I didn't eat that much and I'm feeling hungry right now. What do you want me to do with you guys? Let me know. What do you want to do? Murakuzwanya here. Guys, you so suri yangu yese iri musango, you so suri yangu yese iri kubhira. Yakabaka iri so suri yangu yese, yakabaka moto right now. I feel like munakangaza chikafu chakandita utsinye because akandita utsinye mune because looking at some other people's food, the food was not like, I guess I'm still like is more serious. Guys, why are you not liking? Haibo, guys, like the video. I like the video, guys. I like the live face, guys. I'm going to pee right now. When I come back, I want to see you guys on 20 likes at least. Makoti is here live. When I come back, I want to see you guys live at least. Liking the live at least. I'm going to pee right now. When I come back, I want to see you guys my live at least. Malike Ramana, I guys are not demand we saw 20 something viewers and then one like. I guys not Jerry them. Why am Jerry guys? Why? 11 likes now, 20 at least.
20 at least. What are you saying? We need pranks. Pranks, they're gonna come. Too much information from where? So where did you take the Rokumama's wings? Oh, so what happened? I didn't show it in the vlog though. But what happened is I gave them to the, you know, those car guys. We will go to the mall or somewhere. But those guys don't watch director mode. Don't watch this. So that's the guy one up, and I told him, you know what? You have to share. You have to share my wings with someone. Because if you eat them alone, you're gonna cack for you. You're gonna sleep in the toilet. I told him. So I gave that guy my wings, and then you know what I mean. I just gave him the takeaway box. Guys, I'm leaving the phone here again. I need 20 likes so that I can carry on in the life. I need 20 likes, guys. No 20 likes, no carrying on in the life. I need to carry on with this life the whole night. And you guys, you're not liking the video. Why? Why? Why are you doing that? Why are you doing that? One final. Guys, why are you doing that? I need some likes from you guys. Let me put my mic. Let's shout out to the person who bought this mic. Shout out to you one more time. But how am I going to connect this to? Because I'm live already. It's too late. It's too late. It's too late to connect the mic. It's too late. But anyways. Tasha. Okay, 16 likes. You guys are not serious, guys. Hi, bo. Yeah, we are few, but we need at least 10 push-ups. For what? When you're not liking, we need 20 likes here. Someone unliked, whoever who unliked, foko yako nonsense moon. Anyways, let's get up. Let's get on. Guys, what's happening here? I'm hungry. So wait for more likes, guys. Let's keep on liking the live and sharing the live. I can't carry on till Bangana name. My likes my show, but that's so guys. Come on, guys. Aibo guys. Come on. So we are live with TikTok. I don't know what she's doing there. Let me put Magan. Eh? We didn't find on our name. Thank guys for 20 likes. And on my way, Magan. 4K. What is she? 4K. Guys, carrying our life. Qual is the bodado? Magasecha, what's the bodado or bodado? Qual is the bodado? Look at the down. The actor Buruko. So I name him save a mukan or something. Qual is the bodado? Or qual is the bodado? Go. But this name. Zara guys. I don't know what in there getting in the cigar. You need to stick a check body. Ain't what that politics and doing. I'm not doing no more. Politics. Politics of who do. Manji, penny put to the gas, you are changing. Guys, I don't think they got sick. Yeah? What's this now? I saw no sausage. Mama said was sausage. Go else now with you. And they are hungry to live in. Guys, I don't know why. The guys this ragu, the guys jaragu. I mean, not why you phone to boarding school. Even this time, you know, you're green. You both live, so who shall we attend? You should attend mine. You're already on my life. Even midnight, you know, you can conflicts. Serious. I don't know if it's normal though. Or should I make a word? No, I don't feel like eating this. Guys, you know what? One of my complaints are. As soon as go down much, don't be a police off. Don't be a police off. But Antina green man. And it's a door. Because also she mkaka sugar. Guys, what should I put in police? Guys, let me know. That's unhealthy. That's healthy, bro. And I can go to Jairo. I feel like body square and remaz. Body square and remaz. I didn't manage to finish that. I mean, I feel like Nubian was good as I don't know. But let me try to cook porridge the oof. Where can I put my phone now? We should go back on down. And what is the IP address of praise? How can I create my channel? What is the IP address
of the praise. How can I create my own? Guys, I don't know if my channel is translating my comments or wanyora zviri wrong. Write again in English. Tonodosa manyora tichi. Yakuburuko. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Karen, thank you so much for joining. Bye bye. Wakandiro. There's no Team Karen. Okay, thank you, Cecily Z. I just want to say thank you to Annie, Su, Ku, Tasha, Kuzi, Praise. Kylix, Tanaka, Praise. now Wilicious, and to everyone who followed me. Thank you so much. I really appreciate. Thank you to everyone who was supporting me in the comment section. Thank you. Congratulations, Mama. Alright, Karen, you're welcome. Beautiful. Last 10 seconds. Last 10 seconds. Thank you to Praise. Why did you thank me? I'm your gifter. I'm your gifter also. Anyways, guys, and Shinikatreki, and dear Praise. Your card statement. Oh, guys, imagine I'm gonna email you card tracker this time. Then go check out motor delivery. Let me check with you guys. Zvinotyisa ngetimbotendera tione panzona. Mbotendera unani kune munero. There's no one. Oh, that's not my doors. Okay, guys, imagine, guys, this time I'm gonna email from the tracker, so I had to go outside and confirm. Once you get hit by the bullet, you don't know what I'm holding here, my bro. You don't know what I'm holding here. Hi guys. You will be robbed. I won't be robbed. I'm holding a stinner. Let me show you what I'm holding. Do you know this, my friend? Oh, YouTube might restrict me, but yeah. So when I go out, I'll be holding this stinner. Guys, I'm back to the reality. I don't have a wig now. My piece, man to man. And I followed Karen on TikTok. She didn't say my name. And she didn't say my name now follow. Pama gifters apataurwa vanhu vakufollowa panotaurwa vanhu vanga vachikupa magifts. Anzi, you're supposed to gift. Okay, what she's saying is when I follow our team of gifters, I don't think that one vanenge gifter. And then when I follow, she won't be able to see them unless I end the live. So you feel me? So when I follow more than 50. Yeah, so you in the bracket there. Shout out to you one more time. So Papa, don't thank you gifters. The WhatsApp I don't attend them on my gifts. Those who are not attending down follow on any on. But anyways, guys, yeah. If you send my gifters, you appear my gifters. I'm watching the one who went to Rock Mama's challenge. Yo, that was crazy. That was crazy, no one lie. Okay, and I'm giving you gifts. Shout out to
Hear me now. Yes. Guys, someone called me. That's why. Someone called me. That's why. Someone called me. That's why someone didn't get. But anyways, we're here. What are you saying? Wangoshi tuka on comment section now. What one vari kuona chi? Wangoshi tichi. Tauratidzo zvangoshi taura. Is it so? What were you saying? I didn't tuka anyone. Anyways, guys, please drop some gifts. Drop some gifts, guys. If you wanna drop. Okay. What's wrong vlogging you, my friend? Anyways, guys, we wanna put the, you know what I mean, the phone here so that I can't eat. Muna ango edgyo mana ukizifha mina. You know what I mean? But anyways, I wanna put the phone here. Can I have something that needs to, you know? What do you want? I saw it. I wanna swim too tomorrow. No sleeping in this house today, my friend. No sleeping now. No sleeping in this house today, my friend. We're speaking with the people today now. Eish, look where I'm Auntie, when is the baby coming? We can't wait for Praise Junior. Praise who? Obi Mumu. You the craze now. You the craze, my friend now. I see you. Yes, I wanna make some, you know what I mean, some cereal to eat. Then that isn't it. Yeah, that was the sad. I don't know why, guys. I didn't have the appetite today. I didn't have the appetite today, and I'm so hungry to that. And because of that polish the off. And put the camera closer to my coat. Then I miss a mic. But manje makoti washina manje ashaite mind for a life kudara. Could connect my mic is gonna, you know, it's gonna disturb the life, you know what I mean? Yeah. Guys, I'm saying wakunyanya na itana usukunyanya ma request ajonere. Also unyanya ma request na itana. Wamboti edanaka wakuti put sound kuna ningirigiri wakuti put ring light akomanaka. Yeah. Mara asa kunyanya ma request. Ethan, my friend. Your requests are too much. At least if you send the gift, we'll consider doing your request, my friend. Your requests are becoming too much now. They are becoming too much now. Wow. Anyways, guys. Hi. Do I make a pot in the over, guys? Alright. Oh, shit. I didn't buy my case. I got my waters. I got one. So I still know about that. Mrema only man. I'm not bad. I have one boy. Mascati. So how much she told the phone number does it? Guys, I need to check electricity because if I turn on this stove and the whole electricity is gonna be it's gonna run me. I'm a zero. Guys, my guess I never buy it. So let's go check the electricity one. Let's go check the electricity. Baba, you need to andishke one, Baba. About 67, Baba. 0.67. And now, if I want to choose them, I need to get the light, but I can't do that now. I can't do that. So what I'm gonna do, guys? Guys. Oh, guys, let me know in the comment section. They can go this my conflicts. Stop, Shaman. But it's gonna be 2 minutes only, my friend. It's gonna be 2 minutes only, my friend. My guests, they are on 2. Nairobi got a wolf, but I check what's the
But I can't buy now because the life guy in the life manje. In the life. Ashbudi. But anyways, guys, let's just take the risk, you know what I mean? Dianto influencer nyaya dzokaro. I was such a nice guy, I said I don't care what I say. But now I want you to cook polish there. When I can't take my guess mascot, now my guess is about 0.67. My guess is about 0.67 and the phone in a bank, you're taking my guess very slim. You know what I mean? In a bank, you take my guess. But I get my bank, but I'm not. You are rich, someone. I'm not. Let me show you. Oh, guys, kune vana vanoda kuti ndibike polish. Kana vane vanhu vakapenga ka, chingorere pesha kufonya makoti. Ramagesi mari. Manifesta. There's someone who matenga so. Palai. Mwangu kana pesha bizo. Namba dzako zera so. Zako. Zivi namba dzake so. That I'm doing with pesha, my friend. They didn't know. As they can manage for flakes, managers, they can manage for conflicts. They can manage for shit? For conflicts. For conflicts? Oh, for conflicts. If they can manage, it's fine. And you can end the life and buy the sour wood. Can start anything for my coach. I didn't get the life because, you know, it's very hard to unganiza one, so we can't end the life, unfortunately. Name it. To 12 days. But I'm not going to guys, so you're going to warm the... to 12 porridge. Okay, but still, I don't get a you know, no go bigger size porridge this time. Yeah, come on, guys, is this one or two? Yeah, honestly. As the last time you took a risk and you ended up being stuck in the middle of the road, this time you'll be stuck. I don't know what I'm asking. You're risky, guys, look at me. I'm looking like my problems. Yeah, more than your problems, my friend. You're talking nonsense. Speak for it. Yeah, you are more than your problems, my friend. Right. Risk. Takarosa risky pie. Abana kusukura my boys. Okay, guys. That's not the problem. What is? We want to make some conflicts, guys. But man, the thing is like, I'm going to go my guns about it. I want me to do young stuff. I'm just I'm going to we eat my complex. Can I have a complex? Guys, look at my complex at Chipotle way. Chipotle way. Do you know Chipotle way? Chipotle way, I just got fresh milk. And we now get out body, they know my complex are at time, vegetanga, check two. My complex are not going time. If it's still at a time, I am a timetable, if it's a video game, eating my skirt, my nail, or what. And also, you can use cold water. There are chances of it, but unfortunately, this one made it was last. Tell me in the tell me in my comments which runs on. Like Munasiri, I said, what's my lines? Let us see. Kumsoro kwenye futhi, ani futhi utakira pakati msoro kona. Ani futhi utakira pakati msoro, saka chichiri ati. Ani futhi utakira pakati msoro. So there's nothing which is hard, my friend. I'm telling you. So guys, challenge is boiling weight in the show, guys. This is what we call boiling weight. And then we put the milk. No fresh milk because you know what? You know I'm far which I did get every day, like I did get so out of serious. So the thing is like I think fresh milk, I started in fridge, no, I'm Kawajona. Well, I'm starting in the fridge, you know. Even I'm quite speaking. Yeah, it might be possible. When there's some kakao zero. We are not the same, my bro. Okay, and then 20 sugar. Okay. Cha, isusu panguwa yangu yeche kuomera zvakanya kuoma. Magezi mchigara kugeto mufulemu.
magesi ari pa-15 naira kana 5 days yamwana tichibika mazondo achitoibva ukunzwa nditokutaurira 0.50 kilowatt ka inobika mazondo akaibva wiki rese zvinongodhipenda nekuti ari kuipa zvakareva sei wakambodya mazondo ari pamedium rare here ndozvataita tabika mazondo ari pamedium rare baba achitoibva nachiudza vanhu here ndakaona muroi vanhu vachizviramba boys ndikutaura guys ndakanodhota ka handisikuda handidi ndiri mwana wamwari murume wangu watonamatisa ndodondikukisa nawo ndondikukisa nemurume wangu watonamatisa ndinodondimhoresa pamberi pamwari right bata pana bata murume wangu watonamatisa ndodondikukisa nawo nditobata ndekashama godinga yasabatwa nemunhu totomvura chwacho shoma bebi anoita mambodza shama avaratorasa rimwe musingi kwe ungochimhanyira urasa usati wadira se anoita mambodza yanani iri wangu ndakatraina wangu handinozoti aibwere shoma baba aitrained baba look baba jonga mfetu so there's nothing that ndakaona muroi guys but takabva takaberekana tsoka baba pachifambwa muroi mberi kumashure uzwa kare zvakaitika kudaro into nonyepera vana chandinyepe chinambo kunyeperere inyaya ndinochikanyadzima roika guys guys onai macomplex side hanzi chikiki you want to catch a wish as a comic elder guys zvakatoitika guys vanhu vangofunga kuti kunyepa au ndatobika guys chikafu chakatoibva nemagetsi ari pa 0.6 look jonga face isn't this yummy this is yummy Chris Malabula maitisa guys isn't this yummy what are you saying kuuma nero magezi ngochimadi muona nyanza nzida kuroya unoona magezi unoda kuroya magezi ndakabudza musoro ndakabudza ndasanga nechibaza but you still remember ngowakia ndo but you still remember musoro but who remember musoro guys ameno kana chona zvinhu ameno ndi profit saka chakaenda chichacho mwemusi ndakati chibuda padhwavo papapanyora munapo ndichorasa magezi andaita maimanja ndichibuda so ndakanwa pfudzi rangu richimira kwakatanga nemako iwe anakwanisi kuze ndangona chinjiti mve aingokwatawo zvaikati apana chinjirambo kana akadzoka chirwapa iwo ndichibuda padhwavo taura zvokuti pfudzi rake rakamira kunyepa please taura chokwadi unyadzisa satani why are you lying auda kuti tityisidzira wangu musoyaka ndaitorevezwa ndotozokudza bozwe kunofenda iwo handisikuda kunzwa ndichibuda madhuwa apa guys nguona zvandaitotasa magetsi midnight soka ndozvandakaita mazandomaraundi 1 andika aunyari ndanomukwai ndanomaraundi 1 bebe ndakaona shiri akaona shiri yangoti shiri nomira zvekuenzana nini ndakati chibuda padhuwa apa kwakatanga pfudzi remuhapwa kumira kubva kwatiri pachest pachipfuwa apa kubva kwatiri muno bhurukwa bvudzi rakamira right ndakati chii chiri kuitika handisi kunyepa ndakatanga kumerera ndakaita malamsi kunzwa ndakaita mapundu akamerera mapundu bvudzi rakamira ndichinosvika pachimita so pachipila chiri pakona wakamira panorthwest pachipila chiri apa pa ndakaona munhu akamira akadai so munhu panza abo handi ndokuratidza kuti munhu handi panza ndokuratidza kuti akamira akadai so paposo ndakangoti exe bratasa magetsi amundi serious bvudzi rakamira bvudzi ranga rakaita maspike dai so guys mumhepo bvudzi rakadai so ndakangoti exe ndakutasa magetsi angu guys usabude panze usiku imi exe madhodha usabude panze usiku imi kana comment ndakona zvizoneko hanzi
anzi wakunyeba praise miswa chirarai baba nyeba iyo alo nyebo Bada wachikudze musoneno. hanzi praise ya ehasi Nyangwa wakati dukunyeba ana wachikudze. guys ndinotamba imini ndinotamba Saka tu. ndinoiridza music ndimbire nditambe Ngiyena fast. aiwa ndididzo Yes fast. inangwa amapiano andingogone kuzitamba Motera zi. ndogona kutamba dzekutweka nekuwaina Bamba fika. Ndaona chizi. imba FIFA yeah vibes katio FIFA. iyo inoitaunge irai ndakadzii handirigone hangu Ndibe tukimalini ndiri mem. Vene boyin tanza bileza ngata ngeke. Why not on the emotional? Why not on the emotional? Why iyo not? inonzi wine hanzi wine ndishi Kwa FIFA ina kuzeka liri kana wande. ndoigona but ini ndo ndikataura vanhu vanozondiseka kuti ndakataura Taura chinzi. Taura chinzi. hanzi kisanai baby hanzi konike Ngawatanga kanda manika. Ngawatanga kanda kunanzi. First. hanzi ndanga ndichitoona vhidhio rekuroko memazuva wabva waita live Mupedzi after life. Mupedzi after life. ndotamba Guys, let me tell you something. Zvakaita Karen manje. Taenda kuauto. Angatise phone panapa. Tivaudze antogara. Guys, now we want to sit down and talk to you. Let's sit down. So before we sit down, read the comments for me. Aisha Karen. I mean, once a lost tea angel of 1,000 praise. I don't know what he or she's saying. Vanhu vangu vanorova mbanje unofanira kuvanzwisisa. So guys, now we're doing the stream setup here to talk to you all. Where did I put the head? Okay. The musoro. Guys, when I carry around garanga chigero ke circumcise vanhu. Karen njalo wansi circumcise the musi muno mchamuko kandi ndikwan circumcise. Why do you need these scissors? Haunyari. Guys, vanoziva kati Chigero nje circumcise vanhu. iwe kasizas ke installation. Chigero cheche vanhu. Muzvipatara muri kushota mama equipments Kamari concerned nemagetsi hanzi apartment. magetsi andosvika mangwana. Magetsi andosvika mangwana. Coming from writing W story Rokomamas. Yebo. Shout out to you. W to you too. Ngandibokadzika story ndibokadzira. Hano utonore. Hanzi ausukunyeva. Chigero chechechodza vanhu isha. Asi Jamuko wakatichechodza muno mukutaurira. guys, that's a scissors for installation. No. We use it to cut our laces. Zvisaga zvinotozvatochi. Zvinotaura naPrince. Jamuko wakaticheka zisuka rudzi muno. But anyway, squeeze sofa. Oh, okay. Yes, you wanna sit down here. Uyu ari kunyanya kuvhunza. Ethan, chimbomira kutaipa mbichana. Ndozokudza chitaipa. Ethan, chimbomira kutaipa. Chimbozorora muzukuru. Chimbozorora. Okay. Right. Let's sit here, my friend. Aiwa, Ethan ngambozorora. Aiwa, Aneta. What if I switch off the light? Yeah. Kuseva magetsi. Let me tell you. Right. Can you still see us, guys? We're now using the ring light only. Awa Ethan ngambozorora Aneta. Ethan Aneta kumana ngambozorora. Aiwa Ethan anyanya kumana. Abvira kuma request.
ari kumwaya makwesheni tari ndozobatwa neshave rangu here kuti anzi I'm late wagwan Edwin welcome Edwin welcome in the building. Okay guys, ndikudzira zvape pana Karen. Musi wandinoenda out manje ndakati ndakaenda out birthday wangu tone ndikuzola zvakanaka muromo wangu kuna matisa rodonikisa chishanu nhasi zibazimbabwe ndoni mhoreza ndakona ndikuda zvakanaka ndoni mhoreza aunyare kuita ichi chimashure okay aunyare kuita nyere munhukazi aiwa muromo wangu chishanu chinoshamwa chishanu chakayera chishanu chinoyera zvadoni mhoreza chishanu chokobaba jowa zvadoni mhoreza okay doni mhoreza doni special muchechiwa doni special andisa mike amusungizwe guys amusungizwe naye akuramba tsvodi guys amusungizwe Anzi, one for the praise. How come we don't? Anzi, school get it. In the good get. Okay, guys. Right. Might I say, kind Anzi is look for it. The Ramba Sodi. The guys also post my vlog every day, guys. Guys, my vlog tell you to pay every day. But I never surprised that to me. Guys, my praying they don't talk pie, but manje. My praying are sick was praying on Nagavarego. Where is it? Praying on Nagavarego. Walk one from Gueru, may I say Gueru, Zubatane. Sending love to Gueru. And we can get you over this love you on him. No there's guys. And the fun of praying. Did not pray for last time. So that was on your decision. I want to tell people in your end again. Carry Ragazite. Tender out to Zimbabwe. Tender out to Carry. What does it? What does it? What does it? Yeah? Tishopinda baba. Taunogara baba. Saka manje zvakanaka. Ona akutsvaga zvekunyepa. Arikunditasire chaicho. Yo, kunditasire chi? Ndikuteerera. Karen apinda baba. So zvakaita manje ka. Patakatanga kuenda anga akapfeka dress rewhite. But problem yakazoitika tichisvika out kwaya manje ka. Karen takazoona Karen aspoiler. Takazopezera tokumpeza namo. Takuzomuteka shoti. Takuzomuteka shoti Karen. Apa enge face date mufunge date. Takuzona munhu. Takuzona munhu. Takuzoteka joti. Ndakapfeki. Dress white. Guys, uya nonyepa. Proof ndeyekuti first makatasa pavlog iroro. Ndakabva kumba kwake ndakapfekeka. Ungwaspoilira. Nonyepa. But again, I'll be waiting. What you can tell what? Crazy. Waiting. Museo going to see a chikafuga. Mira, guys. Guys, you know what? Karen Musa Chakafuga out here. I'm not to pay the chikafu. There's a certain Manubanda. Munanubanda chikafu. Musa Okazuro Manzara. Who's it? Zvamwari ndandikaguta kutaura chokwadi ndandaguta aita kubaya sausage unifoke navingeri kupisa kanyama kaita kakabaya kakadaidzwa oita kunhoka ndizvonzwa rakadaidzwa izvezvi so andakufura Karen unoita kufura iwe akagezipurisa anonyepa amana taura chokwadi on that day ndakadya zvakanaka right ndainyara hangu but ndakadya ndikatoguta unogutako maleftover teka wewe watakura ndiwe wakaidya wakanyara watakura wakati kana tsakura kumaka ana kana freezer ana aiwa freezer ana kana
uzondibvunzawo kuti uda kuenda nacho here hanzi ndatowana chikafu chemanheru Why leftovers? ndaisamada zvangu But why mother? ndaisamada We're gonna have leftovers. It's not yours. ndaimadii maleftovers ndandasiya usi kutaura kuti ndandisina kupedza chikafu tese tatisina kupedza to be honest Some leftovers are coming back. ndiwo wakazosara uchimadyiwa manheru Money rash. kumba Oh, I see why it's not there. Why nyara? Why nyara uso chacho? Munzata. but still ndaimadii Akutakura kauso kaumba. kunoitinawo kumba Wezizobona kumba ndainzi ndirunda like ndeirona neno basi but chakandifadza ndechekuti ndungu wangu ndakamudza kuti today it's my boyfriend's birthday right vawandinzwira tsitsi vwanditi enda and infact abva tanzi endai tese tacho basa rakatonzi endai vandatokasika kuenda paipai masikati vandatoenda chikumba kwemupesi okuchikumba vajeroti ndodzoka manheru ende ndo time dzandakadzokera umu vainditi wakazvaona kupi Vamwe ndangosangana na praise akamutekera ndangosangana. kumba futi ndakadzokera ndakabvoma ndakafika uniform apa ndakadzokera ndikafika dzimwewo hembe ndofunga zvakangonzi Mwana necho. Mainyara bro. Musana ndakakuona ndakati let's go kare. Yes come praise. Ndakapo ndakatotadza exercise. Aurona kudaira waitadza kana kutaura bro I made you run out of way. iwe chicha waita chezoti ndinyaa Ndaita sei? unoziya zvawaita Ndaita sei? unoziziya Ndaita sei? I was doing nothing bro. Prezaita kunditasa nekamwe kaziso so kaziso kekekutakura Kaziso kenyengo. kaziso kenyengo Ndakati maziso enyengo bro. Ndakakuti yes come. Musana kakatoburuka kombi kubva kwakaibva. ingasiri kombi ndakakwira indrive Wakwenda Where have you done? handakani usaiti ngosukuziwewa Wakwenda ukatonda handiwa waindiudza kuti zvozvo indrive makombi ndakazotanga kukwira ndajera mnamiusha madeze kutanga wasikana nyangobva mutaura aishandisa indrive kani kagara ora fama chagara mwedzi baba chachakukwira nezupu chachandozezupu kwekwasipiti rosimuka nguva yachipera nguva guys ndaisatomboziva ndichaudza mundozakandirambidza of which eve aiziva kuti yakatonditi zvozvo wangusha kwira kombi shamapedza mari and I think if it's stop commenting the network will be disturbed. So many comments and just kuita kambozorora and to perfect for a movie guys ndikutonyora movie guys ana vana mujobe vana upinda ka nguva rina main director asi utori movie guys ndaita kuti guys ndaita kunyunguduka katora akaenda kunyara kaenda zvaana apa kutaura mukomana akakarwai kashuti keorange akati kashuti orange kanga kafita pawarona kashuti orange pandakamuona kandikangoti kukashoti kai waikaziya kashuti orange kari kwashotikana nemazuva asinokapera ukutondora that's why vakashotika kashokada zikajuro kashoti keorange nekajuice keorange baba ashiyakutora bebi pagated curry madesandegara mbere vakauya nekakadhi kekuvhura pageti wakati yai wakati chichi nongoti chichi nichichi pakuta sei apa kakadhi wakaona kakadhi indetoconcentrata nekunyara kwangu kakadhi kakaka ora plus kanga kaya wataura vega wamire papo tanga wataura vega kuti kakadhi kanga kaora plus kakadhi kanga kaora plus ataura vega so guys to those who know me ndaigara kunegirigini okay guys ndaigara chii anga really inosika mera amen so guys what happened is kudhara zvinhu sii zvakabatana ndaitombogarawo mugete community ndaitombogarawo aiyo zviri nani handisana nyatsobhaunza back though zviri nani but this is a gated community wambozvona unoziva do you know kuti pane exit one area muno and patinegate rinovharwa rinovharwa
But it's not that strict as kwaita kwaswinde. Kwaswinde waipinda nedegree. Kuti uinvite magate. But iwo wakapedza watoo legend pagate wakosabvunza kuti. Wanga uziva magate la the time nezvemagate pagate pepa. Ina 2 minutes ndakuzikana last week. Ngoita mukoma na celeb wakanaka guys. Ndandisabvunza kuti pagate. Wakupinda pagate. My name ndakanopinda. So guys, kupinda maswinde unongochida ndofanira kukurequestira code pafoni yavanopinza pagate. And then kana uchigare mumo unongoni card raunobhadhara monthly so rinoshandiswa ipapo. Saka azimakosha ane hope ane hope. Handina hope. Ana hope kwani ndoti dzake dzekuroera zo. Saka ndora asosunda basa. Wasunda pashift nasi. Nasi wabata namba yedigiri wabva Malawi. Ndoti amuzati na Malawi. So ndakuti achitora rawo make memanje so. Izvo. Anoshka iri gware. Saka guys mavatodikana nenyaya manje. Zvisinei. But guys nobotama kana mazogara guys. Kayoti ndakatanga ndatama for Cape Town. Ndandine iwe mbeda ngare ndatenga sometimes kutarisira mari mbeda ndatenga bro. Muziya. Do you know kuti so far ndakutenga mbeda wechi5. Kubati zvaro. Ine mbeda yesiyo ndaigovera. Kubati zvaro is that necessary? Ega kubati zvaro. Watanga kuti ngwedu wandegara. 1 2 wanakatenga gara ndega Cape Town ndichiva ndaugovera 3 wandakatenga kuAspindale aunakanombenda kana gore uyu ende wakandirwadza ende ndakautenga mushop $350 mbede uyu wakadhura kambiri wangu yapanongo havana masinde era aitika paya panongo uzizo neheadboard racho rakadhilivarwa padhenda rakadhura. I'm just trying to explain to you uziye. That was the third bed. Yeah. Vanatenga bed wachi4. Izve so Cape Town. Izve so ndakutenga bed wachi5. Handi mune mari kumba kwenu. Akaizika. Bed ndatenga yachiza ne kuma boarding school. Not forgetting bed ndakatenga boarding school. But that was my mistake though. Wakatenga wega here. Inga iri mari yavamakara ibva. Mari yavamakara ndiyangosha. Handibeda zvinovatenga kuti ndewangwe. Aiwa. Beda wangu still ndakausiye kuko iye wangu asakara zvema tasi nditakuba bed yamafomu wani. Bed yamafomu. Mabesi yamafomu wani wani. Netsanga rangu ndakarisiya kuti goranga ramugweje. Hanzi guys thought you were going playing box game on TikTok and recharge my coins for you guys. Chantel, we can go. How many coins do you have? We can open now. Shant, we can go. We might join soon. I saw kuti kuna premium na Krista bro. We can go right now. I don't want to notification my premium also. If you want Makoti, you can join. How many coins do you have? Makoti ane hasho wewe. Konda di. Ndosa. Nyasha ndo watching Ethan. Ndine hasha ndadi. Nyasha ndo watching Ethan. Nyasha in less than 5 minutes aspend makumi mangani. 1 yanchirarai 2 yakanga Makoti ane ope. 3 makotane hasha unongwatona about 4 comments Ethan. And then Nyasha dzora ma comments. Guys, let's keep on liking the like. Let's keep on dropping my. Oh, Ethan has what is sorry can praise. Ethan has to give up. Ethan angachi drop my comments like one. But anyways, guys, naenda kuzanya dishi. What was I telling you? Chakashtora nyaya yedu yekunyara. Nganda makota sota asuzio. Apanda inyara apa praising. I don't vlogger. Why so no vlog? They said like. Why so no vlog? Yes. Dambo kana vlog here. Yes. Nataka uvlog mswe out here. Toshana kutaura kaizvozvo. Wanyara vlog. Matiza chuna chikunyara. Wanyara. Ndenyara ini. Kana maizvona pamavlogs guys ndengonyara. Yangoti. Koizvozvo. Aiwa izvezvi. Turi chibaba. Wanyara. Nyaya. Wanyara mavlog here. Iyo. Awona kutsora tsota ndakuza chishanu ndiri postori. Apa here wati muromo. Ndiri postori cha. Muromo. Chishanu muri moreza. Ngoni moreza cha chishanu chinoziva. Ngoni moreza benoza paspesha. Anzije. Anzije bana. Pakamera ndimoona kupeza pamba.
ndikachidze pakamera nemuoni. Ndichisharo shamwari handiti izvo zvakanhorera mabasa rini. Hanzi handizorore macomments kusvika live rapera bro. But anyways, muri kuita sei? What are we doing today? Ndakudze ndosima 2 mangwana in the morning. 2 in the morning, bro. And it's not fair though, because you're the one who encouraged us to comment and now you're stopping now. Guys, I'm not stopping you guys to comment, but my comments are not about my serious. When I comment, Ethan, what one my bro? Yeah, he's still up there. I see you. Don't listen to YouTube. Not listen. You should not listen to the sense of the Trump is romanticization. Trump is romanticization issue. As the total vlog romanticization. I'm trying to see it's a slip stream. Trump is romanticization. I'm not sleeping, guys. Why is it? I don't see a place. Please, money, what do you want to say, Ethan? What do you want to say? What do you want to say? Guys, find out. Anyways, guys, where are you watching us from? Where are you guys watching us from? Your comment section. Your comment section about that place. I feel like we should be good night, guys. Good night, Abuzo. If you let me know where you are watching from, I will tell you this is where I feel like we should be this is the one. Go, ask for Simre Park. Simre Park is going to and the Rogana to Simre Park. I don't want to Simre Park. Yeah, guys, panic comment and do not tell him that comment here. Simre Park, no, come on, first time you post na praise pa TikTok. Mwa muna comment utanonzo ka baby kanzi ka baby game face wangu kusimri pack. Amana dero ndakawadziwa. Pafe ndikanyatsuti amana mkomona wangu kutangwa undiposta first time undiposta pa TikTok. Mwa muna akutotaura zvenegative kuti hanzi ka baby game face wangu kusimri. Apa kusimri pack kwacho asanda katombokushika. I just know kuti kunogara friend yako but anditori Simre Park. You back you are Maranga, it's not a row. Row, Simre Park is munhu yega. Ndikati munhu yaudondirambisa social relationship yangu ichiri kunodza. Saka nemo gokwe. Gokwe anomugara ndakusvika. Gokwe kunemudziya, ndokuziya, kunemudziya. Munemudziya mutauni mama ndomuziya. Ndine chishopu changu chiri munemudziya mutauni mama. Panonzi pana, pamatambanadzo, unobaziya? Pamatambanadzo. Munhu ari kugokwe. Zambia. KuZambia ndokuziya ndakambouya kuZambia kunonzi kukafuwe. Do you know kukafuwe? PaWebridge. I've been there to Zambia. That was my first stamp in my passport when I was Zambia. KuZambia kukafuwe. Zambia is ugly, bro. Maybe it's because I've been able to suck up town. But yeah. Wambo na mashingo. Mashingo is actually beautiful more than Zambia. KuZambia uchifamba uchenda kuZambia soka. Kune dzimba, Zimbabwe zoshanza zvidhina, kuforoma zvidhina. Idzo dzimba dzandakawana msaidi manyika dzakawanda dzandaenda Sabelot. Unokuita zvitini zvejemu, zvejemu zvemafamily zvazvo. Ndozvakaforomedzwa zvitini izvozvo. Zvakaita zvekurongwa so. Dzakavatswa dzimba dzehati. Ende ndokuchingona mbudzi every. Unongotenga munhu arikuenda kumusarabana. But one thing about their roads, they are nice though. Even though kune dzimwe dzine mugomo dzinodonha makonyeti nene. But the roads they are nice. And I really enjoyed it. Ndokaratanga kuchihanga 11. That was 20. Yeah, shout out to Uncle Leon, Zambia. Panonzi pachirundu pepe. Shout out to ndokaratanga kuona elephant izvo paboda pachirundu. Yeah, nemakunu. Yeah. Shout out to Zambia one time. Ndakamboenda trip. Lunchita pake. Kune mali elephant lunchita pake akuna. Ndakaona tutoisiya ndakaona ikoko nanhasi chiripo. Kugona rizvon prime Wakwenda. Oh. And then ndakudze kwese kwamuri guys ndakakuya kuruwa ndakakuya. Maputo iri kunhingirine kai Mozambique ndizvo. Maputo asati akuya. Ini ndakasvika kunonzi kunyamapanda. Paboda. Panyamapanda ndakakusvika futi.
Boda reMozambique. Ndairotenga hangu magwaya, wowe kana muchidziziya. KuBotswana. Botswana ndakambokuya. Botswana ndakauya kunonzi kunyepa. Botswana sana mbokuya. Botswana sana mbokuya. Azobvuma ukuthi akashidoni. Botswana ndakadonyepa ndakanga. KuGweru. Gweru ndakaenda chibva kuno. Capital city yeBotswana ichi. Ndakatotaura. Gweru ndakakuya. Gweru ndakakuya manebva kuCape Town. Bhazi radaraka neGweru. Radaraka neGweru, radaraka neMupeko neMuzvishavani. Radaraka nekuChegutu zvakare. It was like a very good, a nice city. Shout out to Gweru one time. Malta. Where is Malta? Where is Malta? Let me search on maps. Where is Malta now? Why on maps? Just search on Google. On ChatGPT. Where is Malta? Maybe ndakambokuya Malta, but ndakanga. Papa ishudere saka trip. Where is Malta now? Aisi kunozvichi? Europe. Kuindia. I don't think so. Malta iri kuItaly. Shout out to you one time kuItaly. I think ndakakuya ndine 5 years, I just say. Ndakakuya nespousal visa ndine 5 years, I think. Bro, why are you lying, bro? Cape Town, shout out to Cape Town one time. I know everyone in Cape Town. Okay. Strand, I've been there to Strand a lot of times. I've been to Strand for a lot of times. I know Strand kuZola. Because I'm Strand in Zola, Mamma. Shutodaro. Mutare, I've been to Mutare again. Shout out to Mutare one time. It's a very clean city, Shutodaro. I've been to Mutare, kuna Christmas pass, kuna nanwezo. Ndogozia. Shout out to ndakatonotsvagira mumwe hostel inonzi kuGetaway. Gateway. Ende kurugadzirwa bhodha reMozambique. Anosvika kunew bhodha reMozambique kurugadzirwa. Shout out to Mutare one time. Saka ndatravelaka boys. Andopaziya ndotenga chingwa. Ndotenga chingwa today. Ndipamana mbonyika. Kugokwe. Ndiro gokwe ro. Okay. How are you doing, guys? Who you doing fine? Yes, I never sleep like please keep it up. Yeah. Shout out to you one more time. Don't know how in Zimbabwe everyone is there look alike. For example, look at Tim Aisha. Look alike. Okay, woman akabuti kuzimule chichi. Chegutu have been there. Shout out to Chegutu one time. Chegutu ndakauya pa zvindege zvezve. Ndakauya pane KFC irimbori muChegutu. Chegutu ndakauya futi kuachazedzwa nzvimbo. Chegutu ndokune zvindege zve. Pane kunonzi kumagamba. Kana kunonzi kumagamba kuChegutu. Shout out to Chegutu zvakare one more time. Shout out to Chegutu one more time. Kumagamba. Nzvimbo dzisindakakuenda. Glenora A, my way. Utora paGlenora. Glenora A kumasimbi. Kwese kuchitubu. Kwese nyango kuB kwacho wainoite Glenora. Unogara system. Kwese Glenora I know Glenora zvotodaro. I know. Paki paye paB paye panamshaya bandi. Imomo munamshaya bandi ka. I have shot a video muGlenora muB imomo. Rekaposition phones. Paki. Mpaki imomo. Remusikana akakadingira nazo. Aita ngeni. Because paki ye inoseparate A neB. Mupaki imomo ndine video remusikana yamanu. Aitengesa bhutsu yangu yakakanakisa. Ende tiri pamushaya bandi papo. Pamushaya bandi pa panonzi pasimba motor space. Ukuthi umphinde zinazo. Remusikana akakanakazo. Pamushaya bandi road imomo pasimba motor space. Simba, shout out to Simba one more time. Shout out to Simba motor space. Ndokwa ndakatanga kudzidziswa namudhara wangu. Then ndakanyora futi level yangu kuti like pachikopandedza papasina inonzi. Idondaitidza pacollege. Pambasina negiri. Pambasina Sibseki. We didn't quite a college. It wasn't college. Vanakare vakadza vari 3 in class. College vangire kuraira vana. It wasn't a college. Papasina inonzi center. Center. Glenora A. So tikanyora paGlenora panonzi pagoodman. Misri sekwaTifred. Saka guys, muri kuona nzvimbo dzenyu dzesipakadzidza mupanhu wangu papa mapepa uniform yegreen. Green bomber. Mashita white. I think so. Pakadzidza mupanhu wangu white Lincoln ipapo. PaGlenora ipapo. Namushaya bhanso lemomo. Ende paOK papa pamashows papa ndopakatanga kushanda plus and first job rakuOK manje. Apo tegara chinopa 20. But yakazobroka though. Why is it paOK yakabroka guys? Yo papina paOK mangosara matishu nemagreen budget. Yes. Guys, taura kuti where are you watching from? I told you guys kuti nzvimbo dzese dzamukuona muri ndakadzienda. So guys, ndotravelera bro. Yeah. Uwana kuti vanhu sitera palive kwese kwawataipa kwakuenda kunze kwekuMalta. NdekuBotswana.
ndakaenda ndimbodzisa unakuona chi hanzi makavata paini chipakauchi tiri pacouch Uyaoneka. tingakula tiri pakochi rakatorwa nanyati ananyati apuwa makochi tiri pakochi sasa ndomonzwikira tiri pakochi hanzi hapasi pasofa yerapa pakauchi no it's a couch not a sofa asi wamafunga kuti tiri hanzi mauta nemaputo nebotswana ya ndozvimbo dzasandaenda idzodzo ndozvimbo dzasandaenza ndozvimbo dzasanzaenza but yeah, sofa not couch sofa necouch zvakafanana yeah, I feel like sofa zviri odd zvakafanana zvakafanana but vanhu vanongoda kungofunga kuti masofa ndoaya kana kuda kuona masofa kana chakuradzia mama wangu ndanonzi masofa masofa mama wangu masofa mama wangu anenge akaiswa ameni mama wangu vanozvitere anenge akaiswa masofa kahwa baba aiwa besides kuti iwaya masofa chesio masofa mazivi anenge ane zvimaambulensi exactly ubvaiswa tumachira so ubvaiswa nekatebho kemudaini bvakaiswa akajira so takuradzai zvaunonzi masofa wakazotanga usaizi itani chimbozorora mama wangu anazvozvatingi nyaya yemasofa but isu tasina masofa tatane malether couch but and the same thing bandakawana mari ka ndombotengera mwangu zvangu makauchi ndawana mari ndomboseparesa nemakauchi makauchi masofa ndotivarege kuisa machira ndozvakatoitwa kugwangu kugwangu apa vaisona baba machira vaisona machira pamasofa nenozvi nemaketeni aegoda machira pamasofa tatine mnaipi nemhembe machira pamasofa aizomakisa tingambodzita masofa egold nonzi angakanaka but of which kugwangu vaimasonera maseat covers and there's a difference sure papa not a difference masofa nemacouch couch I feel like it's more luxurious than sofa chingori chinjekugarira je sofa and then couch is more luxurious more than masofa in couch I think but they are both comfortable but a couch is more modern than a sofa sofa rinenge rakasimba kari makusheni ava vaitwa kufuta kudai I feel like couch rinenge sleeper like zvakapokarareba I think that's a couch kuti couch is maybe zvinomeka sense kuti rinenge zvokekurara kudai luxurious kekuzororera aiwa sofa rachekurara chinotyika kabed like sofa rine peku unenge wakasindika makumbo pamusoro pearmrest and sofa is divided kusofa yeah I get what she's saying sofa iri divided as in couch ringori couch L shape leso even risina L shape unogona kuita straight but riri couch sofa kuti panga pane ndere kuti rinogara vanhu it makes sense vamasine amboswera masofa makitchen unit shout out to area 8 one more time akatisiyera area 8 ime makitchen unit vanhu vakakasika kufunga kuita zvemafitted nechichiya asi mumzi yangu chine masino aya mumzi yangu akutenga kwezikitchen unit regrey musumana zihombe zikitchen unit dzimba dzakudhara mazonokasatoitisa wega munhu wati shii ndihii uyu sha anonzani kings ndizvo why is it fungo mnesanziya zvizvemba musikana even men they know sha zvemudeni munhu wati shii uise hii and the couch is just the new name of a sofa I feel like let's search on ChatGPT
wana ChatGPT vangaya manje is couch and zvine ka difference and sofa different. Okay, from the ChatGPT. And no, couch and sofa usually mean the same thing. A long, comfortable seat for multiple people. The difference is mostly in style of speaking. Sofa sounds a bit more formal and used in furniture styles. Couch sounds more casual and everyday. Some people use them slightly different. A sofa may sound more structured or decorative. A couch may sound more relaxed, like something you lounge or nap on. I was correct. You see, I was correct. A couch maybe can sleep or something you can nap on. So, but in normal conversations, people use them interchangeably. What is interchangeably? Guys, it's cold. What is interchangeably? Interchangeably. What's the meaning of? Something that can be changeable. You're lying. You're lying. So what does it mean? What does interchangeably mean? Interchangeably, unokwanisa kuchinjika in many ways. Chichanzi chiri interchangeably. Nah. Taura, can you explain? What is interchangeably? Chichanzi chiri interchangeably. And interchangeably means you can use things in place of each other without changing the meaning much. You can use two things in place of each other without changing the meaning much. I'm sitting on the sofa. I'm sitting on the couch. Or better exaggeration. That's using the same thing without changing the meaning much. Okay. Okay, and the Shibana comments. And the sofa is the Arabic name, couch is French. What's one name is not there? What's one name is not there? And the sofa is Arabic name. Wangu unosungira moswa yeunyepa. Unosungira moswa yenema, yegoreva nema. Ndikutonorwa ini. Good night guys, I'm going to vlog now. Vlog today. Do you have a vlog today? Vlog with the chinas. Together with the outfit changing. Turn up more up again. Oh, I'm okay. You wear As mind you look so dress. As mind you look so I'm not going to make I'm still normal. Now I make dress. I was still normal. But you might have taken my boots on my soul because the brook around so be managing. You will also look at crazy. So that. Even as long as Boots I want your outfit. I want to pick up boots. And you don't want to not I don't want to I will give him a complete outfit. And then you give me a complete outfit. Yeah. I'm going to take a cash to my van. I'm not going to tie. ndokuzopinda monchinzi ndichigunduru urabizopinda mwakapinda mugunduru ingawapinda guys we want to do a outfit exchange tomorrow. Do you want us to do the video at home or outside? Outside you know that na cameraman. Do you want us to do it at home? Outfit exchange. Or I might prank you. Ndagara natomuudza but asitozomboziva kuti ndichamuprank. Anenge atosvikanga mamira akazoedzonge akaipa anoziva maprank story. And the guys maskits the outfit. Maskits? What kind of skits, bro? But I don't know how we're gonna do. Guys, we are now monetized on Facebook, by the way. You should go and engage on my post. So maskits are to wonder. We're still just looking for a for a niche to focus on. We should focus on this right now, but yeah, to go that niche here don't focus on that, but in Facebook we let us see. They are monetized and maskits are to and the inside. We'll do the inside tomorrow. Outfit exchange. We have to do something fun so that you guys can enjoy. Like techichinja zvakasiyana siyana. Yeah.
unopfeka outfit inopfeka outfit yako tunochinja 5 times right. Yeah. So guys, it's coming. You have to today. We can't say tomorrow. That's why they say today. Yeah. Shout out to that person one more time. Oh. And please move to my coach. I don't know what I'm cooking. Kitchen move. Ndakatombomuka zimwe dzenguva usiku musi ndakaona roku rimba uona mawinda ndakaona ruoko rwakadai paketeni ndakambomuka manangoti ndavhara keteni ndavhara winda kana foni kunyemba katasaonadaro pawinda rinovhara wavhara windere wavhara windere zvani zvamwari vamwe ndokamwe muchitonhora munhu yasotasarakaklipere uchora foni pawindow show ndakambona ruoko munhu rakadaisoo vanyanzi varo vakambozinzwere iwe wakambona uraifama masikaro machena bere checherurura masikaro machena ndikukutaurira kuenda anotywa bere kukutaurira hawe anotyo uyu afana kuenda nesu kumusha kwedu iyo kumusha kwedu kwaita nyanzotyisa kuti mungandikudze manje handichatoo nyanzotyisa ndakakudza nditauramusha kwedu wakaramba ndokudza nyanzotyisa manje ndinongochidinzwa mukako wake up musha kwedu anda nyanzotyisa dzekuti waitya unoita waitiro unzwa kana ngano unoziva kuti wainzi mbuya kunext unodya vanhu ukangoita weti chete kusangana navo apa tomombe muswa muchidzi mombe dzikudya ine kutasa mombe usiku pane mombe yatizamnanga kana kuti manheru kuchiumusha kweduka zvamwari zvasikunyepa pamberi vamwari dzimwe dzenguva wamuka usiku chinoita kuitika unonongona mombe yakamira pakati peyana zvinoti mavharira mombe dzaidza mombe dzimwe dzine dzakashota kana kuti inguva yekusairira mombe musamere munongosarudzira mombe dzezikafudzwe dzeingoshatsika mashaka unononokuchidokuchidokuenda kuseri kwezoita kuitika kuseri kwehozi unogona ana mombe yakamomira kuti b apo unenge uchibva kuharare baba hauzvisiye kuba unoziva kwakabereka tsuku iyo unozoti ukasaudzwa zvinhu zvinotyisa unomboti mombe yepanze manje ukazwa zvinhu zvinotyisa unoti mubai yabva iyo unozoti zvino zvitsitsinwe zvinorwa godzi izvi zvinorwa godzi kudaisa kuno ndikutaurira ndakambozvita kaini zvairwa godzi kuti zvitsitsinwe ndikukutaura kana usara mumhanya zoti zvitsitsinwe zvinorwa godzi ka ausora mumhanyira but I think kumusha kwenyu kuri nani cause kumusha kwedu isusu ka like tatiri kumusoro kwegomo vavane mushodo ende pandakapedzisira kuenda kwanga kuchiri kuvanhu vanga vachikutovaka ikoko kuti wedu uri apa mwachiori ukowe vamwe okoko kumperiperi kuti hamuna maneighbors hamuna chii paizvi panze paityisa kubuda ndati kwene kuri nani because kwedu isusuka kumapurazi kuri mumapurazi kudaro kudharo ngokuti hakuna abagaya muri mugomo mugomo ka mugomo munani kana nechona zvirikano zasi but zvainakidza kuna kumashops zvinokunzoti mashops isusu kwedu manjeka uona uri mutaundi next door ka inenge iri kana kuwestgate kumanjaro eninoziva ndokuziva waenda uko unoende kwakunzi kwagogo ndigogo vangu mama vagogo vangu koko kune varoi koko kumodharo kune nzvimbo inogara varoi unoziva inochengetwa varoi kunonzi urishinga urishinga une nzvimbo inochengetwa varoi zvekuti kune zvinonzi nzimu so zvotokwanisa nemuroi mubhavaka anenge ane shaka inonzi nzimu dzinonzi nzimu dzachona izodzoka akakutarisa kudaiso akangokuchi musoro unotarisa kugotso unoziva wangozinzwa nyaya dzodzera munhu anenge nzonzi nzimu kudaro ino akakutarisa so ukambowa wakakuti ziso so ubva kuti musoro unotarisa kwakafuratira kugotso kwene unaiswa makombishini ekuroya pabhawa vangu vachipikisana kuti
iwo usvike kumbe wakasvika kumbe inotuma vana kuti baba wasvika kumba vanga vachipikisana mishonga vaita makombisheni emishonga kuchirokana kumusha kwenyu kuzaka here kuzaka kumandaro musha kwenyu musha kwenyu unoitwa makombisheni ekunzi iwo kana uchiroya kana uchizvi zvakapenga kukwira pamotobhaika munhu atazokwira pamujujuju wavo siudza kumbolezo usingasungukiso ungovatozovanaita wakapenga iwo kana uchisviti wakapenga kana ukasvika kumba inotumira vana kumba kwangu kuti baba wasvika kumba unorasika musango baba usvike hanzi naiteni baigais zvikanzi nowaiteni pana pabvhiki chinguri taoneka guys kumusha kwedu isusu kune vanhu vanoita makombisheni ekuroya unoda kunzi kana wakapenga uchizviti une mushonga kana wasvika kumba utumire vana kumba kwangu kuti baba wasvika hausvike kumba uchirasika musango chido shamwari yako chido shamwari yangu chido shafa wagwana chido shashe saka kune chido shashe chido shafa chido shamuka ya zvido zvakawanda anoda kutibikira nemarasta boy boys zvamwari kunyepa boys kana muisazonzi nzimuka kana nipana negugu kana chatgpt sechara vayoutube zinonzi nzimuka watawakurara wani zvabvotaurwadzi pano apabvike Ethan, you how old are you? Sounds young. I'm over there. Yeah, how old are you, Ethan? alright Guys, I wanted to stream till Mangwana, but yeah, I don't know. Yeah, she's correct. He's 13. Okay. Guys, I think that was a number 10 anyway. Whenever you go around, whenever you start to meet, I am teaching you. This is the one year ago. This is the one year ago. So, never going to weekend. I got face go can noise, bro. Yo. But anyways, I'm not going to good night at the end. No, I saw something is going to so. chirarai kom aya tozotaura panext life handika guys Ramureba zvakasiyana ngazvinaro. Inendo dokudzeka nangano nyezedzo. But manje uyu manje anakashindikana ndakakunda. Nanda kwenda manje. Uya rovunza zina basa ndokubloga ka. Kende vada kubloga. Wai munhu vanoda kumubloga. Inda uchikofunga zvisina basa. Iwo katomudazana. I'm the murderer, fuck okay. But anyways, guys, do what you're doing best, and I'm gonna keep on doing what I'm doing best. My name is Praise Makara. What is your name? Ngano ndokotsera manje. Bye guys, it's your girl, the one and only. And it's only 13. Chega udaro ka 9 noodles. Noodleski. Noodles G. Noodle SG. Bro, inspire me. Shout out to you one more time. Ethan Chiwat. And Ethan Octanis. Man, yes, guys. Thank you so much for your love and support. We love you so much. If you want more of the sleep streams, let me know in the comment section. Do they? Just. I think chakutenga data ndimborwa in real life stream rekumboenda more kwese ndimbotenderera the whole day ndichingostreama nekamera ndichikudza vanhu nyaya ndichingostreama but manje izvozvo ndona ndatenga foni manje ndatenga foni kana Samsung because iPhone manje haibate moto. Can you feel it? Yeah, boy. Grace, do you want all of this? That's where is musoro rako. Ndinamedza musoro wako musoro kaungadizi shama. Ndodzipo akadamedza musoro wako wako. Anyways guys, WCM. Thank you so much Amanda for your love and support. Ainda kubate. Ina kumbonoona. Kuona shi. Zviri kunzo. What's outside? Manje kune maruwa kunzo.
wafungoona varoi. I'm telling you. Anyways, guys, indakurara guys. Yeah, Ethan and 13 years munzwizisiyawo mana. Inini nhasi arasiya makore ake but paataura zvatonomekera sense. Zvisinei, do what you're doing best. I'm gonna keep on doing what I'm doing best. Dzangu dzevaroi dzinodzi. Let me find something to watch. Ina anogonorarama here, I don't know why. Even the ones who around 6, 5, 6, 7, 8 the whole day sleeping. And then kari ndiviri ngokomenda pe hanzi bro yabed. Ndiviri ngirokomenda iyo. Yanzi chiko yanzi semandi. Ndiviri ngirokomenda iko. Bro makaipa. Oh, shout out to you. Phone I'm going to translate them in Greek. My comments into English. And who are you supporting? Did she go back to comment the opposite? Guys, my comments I'm going over it. But anyways, I love you guys. Thank you so much for your love and support. We'll link up tomorrow. But I'm gonna try to stream Mangwana during the day as well and talk to you guys. Find something to do, something entertaining, and then to myself. Shout out to you, same Mandy. Anyways, shout out. Now I shall have to stream like him, share him, subscribe him. I know this stream is gonna be saved. Mugo ona, mugo share, mugo comment, mugo save some later.